on one session. Icho kwa di muri ya Zimbabwe. Nitengere kupira ni kwa di paka. Mapindira papi. Guruwe. Chiri kuti kudicha kuguruwe. Muri ya Zimbabwe nyaya kuguruwe mamiriro yakaita. Kune nyaya yakaitika yokuti izo. Vanhu vemwe musha. Vari pamba pavo. Vakavigirwa mufushwa. Munhu akaenda nemufushwa pamba apa. Mwana wa tete. Achibva kumba kwehanzvadzi yaamai. Vakaendera nemufushwa. Pamba panofushwa. Akauya pamba paMuzukuru. Mwana wa bhudhi. Achienda kuna tete. Achienda kuvigira mufushwa. Right. Avavigira mufushwa. Mufushwa uyu uchibva wabikwa. Wabikwa mufushwa. Muzukuru yanga aripo. Sekuru vanova vepamba apa mudzimai murume wemudzimai vanga vasipo. Vakazosvika mufushwa uyu wakutogadzira kuti wakuita sei? Wakuda kunodyiwa. Wakuda kunodyiwa mufushwa uyu. Mbuya vachitanga kudya. Sekuru vachidya vakabvunza kuti mufushwa mauwanepi? Svika nitaupiwa wabva kwakati kwakati. Neukama wavo. Sekuru wakuda kunodya zvikanzi mufushwa una kunaka uyu. Mufushwa uri kunhuhwa. Munenge mune mushonga munhu. Sekuru vatori nedhola muhomwe. Makatotuma munhu kuti maunitenga mukaka. Ndovatanga kumwa mukaka vese. Vachitanga kuruza. Vanhu vakadya mufushwa uyu. Ndi sekuru vepamba apa. Na mbuya vepamba apa. Neumwe mwana musikana angangori kuma 13 years. Okay. Vanhu vandiri kutaura vese vakabva kurutsa. Munhu akanonoka kurutsa kaunda sina kurutsa zvakakwana. Ndambuya apa. Sekuru pavakatanga kurutsa. Huku dzakaenda kunodya marutsi dzaifa ipapo. Ipapo. Kutaura kuno kwatiri kuita mukomana anove ndiye akaenda nemufushwa uyu. Mwana komana angasingatorarami ari munyika ino yeZimbabwe. Akanga toenda ipapo. So vanhu ava vakutoti vakuda kudya chikafu. Iye ndiye pakasunga kuti sei? Akuenda. So ikuri pari zvinozvi nyaya yakaendeswa kumapurisa. Vanhu vandiri kutaura vemusha uyu kuri kufungidzirwa kunzi dzimwe dzenguva kwakabva mufushwa ndiko kwakakonzeresa vakabatwa nemapurisa. Kutaura kwandiri kuti izvezvi vanhu ava vakavharirwa vari mukati. Asi chinogona badzi kuti chibuditse mashoko ekuti mufushwa ndo wakakonzeresa kana kuti ndo manga mune poison. Inguva ichiendeswa mai ava kunoitwa postmortem. Nokuti amai kutaura kuno kwandiri kuita avasati vaitwa chi? Vasati postmortem. Nevanhu vakaendeswa zvakare kumatare dzimhosva vachiri vakavharirwa vari kurimandi. Vamwe vevanhu vakadya kamufushwa uyu vari kunzwa sei? Vatatu iko zvinozvo vave nani? Sekuru neMuzukuru vatori kokumba asi mbuya avo vakafa. Asi vanhu vanoreva vachiti iwo pane kutaurwa kuri kuitwa nevanhu pamatauriro ekuti zvi zvakaitika. Vari kuti kudiva kuita sekunonzi pane kunenerana kwaitika sokuti pane mumwe aipomerwa pakati kunzi anoita zvakati ante mabasa akaita sezvo. So vanofungira kuti pamwe ndiyo nzira yanga kuda kushandisirwa yokuti abve panyika. Asi kana kuri kuti ndiyo nzira yakushandisa panga pasingabude munhu 1 nokuti chikafu chinodyiwa navanhu vakawanda. Ndokunge kana chiri chokwadi kuti mumufushwa ndo makabva zvakakonzera kuti vanhu varuse kusvika pakufa. Kwakabva mufushwa mati ihanzvadzi. Yes. Mai vepamba vakafa. Ndisisina bhodhi. Akabvisa mufushwa muroora. Akaenda nemufushwa mwanakomana. Akabvisa mufushwa chipa mwanakomana. Muroora. Ndiye akaendesa mufushwa. Muzukuru ndiye akaendesa mufushwa. Anove aitorarama ari kunyika yekunze apa ndo paanga changouya ipapa. Izvi kuti kana mazuva ake ekudzikira anga akwana zvakatooma chikonzero ari mukati mechitorongo. Pakaipa. Nyaya haisati yatongwa. Mbuya avasati vaitwa postmortem. Saka mapurisa vachiri kuita tsvakurudzo kuti vaone kuti chii chakaitika. Zimbabwe munofungei nezvakaitika kuGuruve nematambudziko kuna gogo vakashaya, kune avo vari kurwara ngavapore nekukasika. Asi chii chakaitika pamufushwa? Mufushwa kuti wakaiswa here mushonga kana kuti pane zvakaitika pakatemwa mufushwa? Ungori mufushwa wei?
mufushwa atero nye mufusho tu anoseka kuti mufushwa munyemba here kana ndi wembora asi muriwo uya uyo wakanikwa uya uyo ukaomeswa. At least dai tikaziva baba Isabel kuti munyemba here mubora here mufushwa wemuriwo wakatemwa mugarden kuti maybe pawakafushwa ndipo wakasangana nepoison wakatozooma une poison zindara. Yes, at least tikaziva kuti wanga uri muriwo werudzi. Icho kwacho zvinogona kuti batsira timbonzwa muri yeZimbabwe kuti vanoti kudini 0713938538 0713938538. All right, hanzi na the radio inspector Shekman Matono, icho chemufushwa icho zvingori pachena kuti mwana akatumwa nawo uyo akatoudzwa endesa but usabve vasina kudya nekuti vaitoziva kuti une mushonga, saka akatumwa nevakamutuma vacho mukati kanyemba. Ndimutsirewoka Victor Katiyo, Robert Veremo, Mai Makoni, Nobert Chabeta, Rufaro Kamanura, Regai Shamuro Gwaya, Bosi Ranga Mashonga Nyika, Tinashe Gotora, Biye Madzivanzira, Laki Makanjera, Miriam Charovedza, Patience, Right, Matomati, Rebecca Fosa, Mainosa, Innocent Manyosa, Alfred Mafrato Madeku Famba, Kelvin Joao, Elias Aromando, tichaona Shumba Makwerere, tichaona Kambuwa Dizachi Gwededza, Prominent Mandombo, Israel Tembo Pabodzi na Credit Dutai. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Andifunge kudaro andisikuwirirana na Shekman Matono kuti Muzukuru akapiwa mufushwa kuti endesa, akapiwa instruction yokuti make sure kuti unosvika uona kuti mufushwa wabikwa here vakutodya ndopa unosimuka wobva wadzoka kuno. Kodai wakasvika kumba ikoko kwabikwa mwe muriwo, right, aisvika here achizomirira kamufushwa uchibikwa, kana kuti semwana anga asipo, semunhu anga asiri munyika yeZimbabwe, anga achimboonana nevakuru, achimboonana nehama neshamwari vachimbotaura. Handisi kuziva munoti kudini kwamhuri yeZimbabwe. 0713938538 0713938538. ndachema zvangu mukoma kanyemba, mukomana uyo akauya nemufushwa akapiwa mbama iya inonzi Chagwirizana, anotaura chokwadi chete. Kuona kwangu pane daka chete pavanhu avo. Poison yacho yaive yakanyanya nokuti panofa huku nemarutsi pakaipa. Ndinomutsa Dr. Kandishaya Mr. Putiti Michelle